muri Zimbabwe tokuchingamidzai pano pachirongwa patiri kudzifambira zita ndonzi Sylvester Tafumane nepenyuro yepadande mutande inonziyo Sly Media TV. Isusu tinozikanwa nemakuwa asi ari makuwa atinoteera totasaona kuti makuwa echokwadi tirive.com ndo zvatakapikirawo izvozvo. Kana muchinge mangonzwa nyaya namba iri pascreen iyo aiwa tifonere mutu udzoti kuno kuguruve chakachaya pane chabvondoka kune .com ririko tobva tamhanya touya toskuita sei tobva taskutapa nawo dziya dzatozitapa nemazviri atiite zvekufona tinoita zvekutaura nemi kuitira kuti tiburitse chokwadi pachena paground kwatinenge tasvika ikoko kwandisvika tangu ndingotaurawo nyaya iyoyo. Asi mugore rino 2025 ndine nyaya yakanaka tina Bolt Cutter panapa ini ndakanchiziva kuti ndi prophetess kumwe kwese kumatasa muprogram atakamboita navo vanga vachiti ndi prophetess asi izvezvo vari kundudza kuti vakuita zvematare ndova ndinavo padare ravo. Toda kuti tinzwe kuti zvakafamba sei kuti vabve pakubva pauprophetess vachizouya kuti iye zvinezvi ndakuita matare. Chikristu pamwachete neuprophetess zvinonobatana nematare zvinonobatana papi? Aiwa atingaere nyoka negavi iripo. Regai ndivachingamidze muchirongwa titange kurukura navo tichinzwa kuti iro zita rekuti Bolt Cutter rakambouya sei. Tauya zvekare kuna Bolt Cutter mbiri yatekeshera pasi rese apa asi vanhu vari kuti mazuva ano hatichakuonei muri kuzvigona sei zvekuhwanda izvi? Aiwa tiriko hatingati takahwanda asi pane zvinenge zvichiitika munyika dzemweya dzekuti dzinenge dzichimboda nguva yekuti umbohwanda kwete kuti unenge uchihwanda vanhu asi pane zvinenge zvida kuti zvigadzirisike munyika dzemweya saka unombozvitendera inonzi isolation pachingerengere yaye wombozviisolate wombozvibvisa muvanhu kuti umbonyatsonzwisisa kuti zviri kuitika pandiri izvi zviri kufamba negwara ripi. Kunge munhu ari munguva yeCovid kandi makatekeshera nyaya yeisolation asi paunenge uri wega ipapa nezvinezvi zvichigadzirika makadii zvenyu? Ndinofara ini makadii zvenyu? Aiwa nino ndafara kukuonai papa nenguva tisingaonani asi ndafara kukuonai kungobvunzawo here kuti makadii zviri kuoneka kuti muri right? Aiwa musika vanhu vari kutichengedza handiti? Aiwa tinotenda. Zita rekuti Bolt Cutter vamwe havazive kuti rakauya sei. Imbotitsanangurira ipapo nekuti iye zvinezvi patakapedzisira kuita hurukuro nemi pano paSly Media TV tanga tichiri kuma 150,000 followers. Iye zvinezvi taane 330,000 followers paYouTube. KuFacebook taane 367. Takapedzisira kuita nemi nofunga tatine kuma 128 ikoko. Saka taane vanhu vanyowana. Saka tinoita sekunge tiri kutanga kudzokera kumashure asi teitira kuti vanokuziva nevasingakuzivei vave pasame page. Chokwadi. Zita rekuti Bolt Cutter ndofunga izita rinongozvitsanangura kana zita rinongozvitaurira rega. Tinoziva kuti chinhu chinonzi Bolt Cutter ibhobhojani, simbi inodya dzimwe simbi. Tinoziva kuti kana pari pa bank kana kuti pari pamba panenge pakaiswa cheni yesecurity yaiya yakaiswa ipapo kana ikatadza kudamburika cheniyo nemasipana madiki panonotorwa Bolt Cutter. Ndofunga Bolt Cutter rinotosungiswa haribvumidzwa nakutenderwa kuonekwa naro. Saka Bolt Cutter rinopinda panenge paine macheni aya anenge akasimba anenge ari strong rinongosvika nekuti Bolt Cutter harina nguva yekunegotiata harina nguva rekumboswera ichibvunza nyaya kuti zvazofamba sei kupambotadza kusununguka sei. Bolt Cutter riripo pakungosvika kunorakidza simba rarinaro kuti mambotraya yenyu mapinjisi madiki ese asi inini ndasvika Bolt Cutter rinongosvika richingonodembura. Saka ndo panonosvika zita rekuti Bolt Cutter nekuti inenge ndiri munhu anobatsira vanhu vanenge vatenderera kune vamwe vanhu asi matambudziko avo asiri kupera, vanhu vanenge vashungurudzwa nemhepo dzakasiyana siyana asi havasi kuona shanduko pazvinhu zvavo zvavanenge vachitarisira kuti zvigadzirike mukati meupenyu. Saka kana uchinge wauya kuBolt Cutter hatina nguva yekuti tinegotiate nedambudziko riri pauri, hatina nguva yekuti timbonyengerera dambudziko riri pauri, hatina nguva yekuti timbonyatsorikwenenzvera dambudziko riri pauri. Asi kana uchinge wauya kuBolt Cutter sezvo iri simbi inodya dzimwe simbi, tiripo pakungonodembura zvinhu zviri kukutambudza mukati meupenyu hwako kuti uwanise kuwana solution mukati mechiraramo.
takatarisa nezita irori uye neunyanzvi wamuri kutaura ihwo kuti zveshuwa simbi inodya dzimwe simbi, ngatimbodzokerai kumashure kubva pamakatanga kubatsira vanhu. Handitika vanhu vakauya kwamuri vaine matambudziko vakawanda, pane vamwe vamusingakanganwe vekuti makarova basa zvokuti kana naivona nhasi vanoti vakakuonai kana vakakufungai vanongokuisirai kana iko keshi kuti munoziva paipai makandibatsira. Imbotitanangurai nyaya 2 kana 3 dzamunoti idzi ndakabata mhuri yatenderera pasi payakauya patiri matambudziko avo akapera. Ndofunga isu tatodarika palevhoro rekungoisirwa maiko keshi, nekuti vanhu vandinobatsira vanhu vanotenda ende vanhu vanenge vachifara zvakanyanyisa nezvavanenge vasangana nazvo. Mota chaidzo dzimwe nditodire fuel, ndonongoigirwa makuponi efuel kunzi shandisai zvenyu kuti muite sei mufambe nemota. Ukande makaona pana birthday rangu rakadarika here ndakaitirwa masurprise, vanhu vaingofona tatumwa vari vanhu maclients vandakatobatsira, masurprise akauya akawanda ezvinhu zvaingouya pabirthday rangu. Saka ndingangotaura kuti pavanhu vandakabatsira tisingataure mazita matambudziko avaisangana nawo nemabatsiro amakazovaita. Mazita tagara atitaure, uye ukauya kwandiri kune privacy yakanyanyisa handitotaure zita remunhu wandinenge ndabatsira. Saka chero munhu akauya kuzobatsirwa kwandiri anofanira kuziva kuti zvatabatsirana zvinongoperera patiri, hanzi what happens in Rome stays in Rome. Saka zvinongoperera mukati medare irori, hakuna anozombozvinzwa kana testimony yemunhu atisheye papublic atite izvozvo. Asi matambudziko andakabatsira, mumwe ndakamubatsira aine nhau yainetsa zvisingaite kubasa kwake, zvazoti munhu anenge ashanda pabasa nguva yareba asi mapromotion munhu atori kumaofisi makuru asi promotion inenge ichitoramba yaitomunzvenga. Vamwe vachiuya mashure vakisvika vachiita sei vachikwira vakachitaura kuti iye atori nemadegree 6, munhu iye akadzidza zvisingaite, but achingotenderera munhu atori nelevel yeeducation iri pasi pake tosimudzirwa oenda padenga. Saka ndakatomubatsira munhu iyeye, akauya futi through media yenyu iyoyo. Ndabva kuSly Media ndaona post yenyu paSly Media ndasingatozive nezvenyu, akauya ndikamubatsira. Musi unoyu akatouya nemota yake yaakatopiwa because kamota kaaifamba nako aifamba nekaRanex, but ari munhu ane position yekuti anofanira kufamba nemaZitwin Cabai, but akatouya achindirakidza mota yake yakatopiwa kubasa position yake. Mumwe vamwe ndakabatsira zvakare, vamwe vanga vatori neissue yekuti murume angatobuda mumba, murume atoenda zvachose, kuti murume akudembera muchato akutogara namarwei, but ndikamubatsira murume wake akatodzoka. Saka vanhu vese vasingatogone neni ndingatadze kudongonedze vese asi vakawandisa. Kune dzimwe nyaya dzinonetsa vanhu dziri nyaya dzezvikwambo, pane vamakambobatsirawo here kana zviri zvinhu zvamunobatawo zvekare mudare renyimi muri dzainetswawo kana kuti nezvikwambo? Hongu, panhau dzemhepo dzezvikwambo ndinobatsira matambudziko akawanda, nekuti tikanotaura nhau dzemhepo dzezvikwambo dzinobata mabhindauko ematambudziko akasiyana siyana. Tikaenda pamhepo dzezvikwambo, chekutanga mhepo yechikwambo imhepo inenge ine urombo hwakabatwa mukati memusha. Hatikurudzire vanhu kunoromba kana kunobata makona akaipa, nekuti urombwa hunogona kuti hwabatwa nhasi nemadzibaba edu kana madzisekuru edu, kana kuti nemwana ari mukati memusha achida kuti agare zvakanaka mukati meupenyu. Asi pangonopiwa munhu urombwa hune mhiko dzinotopiwa. Vamwe vanopiwa mhiko dzekunzi urombwa hwatakupa kuti uite mari unofanira kupota uchirara nevana vese mukati memusha. Vamwe vanopiwa mhiko dzekunzi unofanira kurara nevakadzi kana 5 kana 10 pazuva. Vamwe vanenge vakapiwa mhiko dzekunzi pane ropa rinofanira kuti rinodeuka mukati memusha. Mozoona mukati memusha vanhu vakunosvika pakunoparara, vamwe vakurasika njere, vamwe vakudzidza asi vakunoita marombe. Saka mhepo dzezvikwambo dzinobata mabhindauko akasiyana siyana. Kune vanhu vekuti panguva yekurara vanogona kutorota hope vachiita bonde mukati mehope dzavo, asi asina murume waari kuona panyama, asi otomuka makuseni ona akatoneta ototi ina handinzwe kuda murume asi ndine murume anondiringa kuhope. Kana kuri kusaidzirana baba anotorotawo zvakare munhu wechidzimai achiita bonde naye kuhope, asi achitomuka akatota akarasa mbeu otonetsekana. Vamwe voti ndifunga mawet dreams, hakuna mawet dreams akadaro, nekuti mawet dreams ane nguva yainoita kusvika pa a certain age. Asi ukaona wa murume mukuru ane mukadzi mumba, kana kuti munhu asvika panguva yekuroora uchinorota uchiita bonde, kunoreva kuti pane mhepo yechikwambo chechikadzi chakagadzikwa pauri. Kana uri mudzimai pane mhepo yechirume yakagadzikwa pauri. Saka mhepo iyi zvainoita, kana uchingori mudzimai wakagara nemurume mumba, mhepo iyi inotuma kuti murume angofuratira moyo wake kwauri. Anoita kunga akagara nemumwe murume mumba, haanzwe kuda kusangana
kusangana newe pabonde haanzwe kuda kukurakidza rudo nekuti ari kuona kunge ane mumwe murume waakagara naye mukati memba. Kana ari munhu wechirume, mhepo iyoyo haimutendere kuti agare mukati medzimba. Ndo pamunoona varandarume kuti nhasi aroranga nemudzimai asiyana, mangwana atora mumwe mudzimai amusiya, mangwana anogona kutora madzimai matatu kana vana, vese zvichingoparara zvakadaro nekuti mhepo inenge ichitaura kuti aiwaka iwe uri murume wangu, ndakakupiwa kuti uve murume wangu. Saka hapana mukadzi wanofanira kugara naye panyama, isusu tisi takatopiwa kunzi tiite sei, tigare newe. Saka mhepo iyoyo ikasagadziritswa nekunobviswa pauri, inogona kukukanganisa mukati meupenyu, mozonzwa makublema munhu, nhasi aita vana apa zvaparara, mangwana agara nemudzimai uyu. Pane chiri kukonzeresa nekuti panotema musoro kazhinji ukaenda kwachiremba vanotonoongorora kuti mudumbu mako makamira zvakanaka here, nekuti vanotaura kuti musoro haungoteme kana pasina chatriga musoro iwe kuti urwadze kubva mukati medumbu. Unogona kuti urwara nemusoro wakutopiwa mapirisi ekuramba mudumbu, kureva kuti tinofanira kugobora midzi, nekuti muti kana uchinge wakamira tikauchekera padumbu, mvura ikanayo unongobukira zvakare. Asi tikaugobora kubva kumidzi, nyangwe dai mvura ikanzi yanaya sei, muti iwoyo haumbofi wakaita sei, wakabukira, nekuti mudzi ndo unofambisa mvura kuti uzonzi wasvika kuma branches, kuma leaves, kuma flowers and everything anditika. Saka mhepo yechikwambo imhepo inogona kutouraya mabasa, yekuti vana vanogona kudzidza zvisingaite, vanonga ane diploma, ane certificate, ane degree, ane madoctorate, ane mamasters, asi munhu iye nekudzidza kwake anogona kungourayirwa basa otogara pamba zvokunzi ava nekwaningi marombe akadzidza. Imhepo yechikwambo iri kuona kuri kuendwa kumberi. Saka munhu anenge akaenda kunorombera nenjere dzaari kuona kuti njere dziri pane vana ava, ndikavaregera ndikavasiya vakadai vachaita zvinhu zvihombe mukati mekurarama kwavo. Saka anonorombera nekuda kwenjere dzinenge dziri pavana, moona vana vadzidza zveshuwa asi kuti vachiwana basa, CV richingoenda rinongotorwa rogadzikwa parutivi, pouya potoya mumwe munhu asitomborina kudzidza ndiye akutopinda pabasa ipapo. Munhu ozvibvunza kuti inini ko ndakadzidza, ko chii chiri kuitika? Mhepo yezvikwambo inouraya kunyange mabhizinesi. Kune vanhu vari kuinvesta mari dzakawanda mumabhizinesi achitaura kuti muchembere, inini ndaisa 10,000 pabhizinesi apa, ndaisa 20,000 pabhizinesi, asi handisi tomboziva kuti chii chakaitika, handina kana anything chandinacho. Mhepo yechikwambo inouraya chese chinenge chapinda mukati memaoko ako, haikutendere kuti uve nemufaro mukati mekurarama. Imhepo inokuisolata kubva kusocial life yese, nekuti ndoda kuti ugara uchingochema, ichikushandisa, uchipfumisa mumwe munhu kusaidi. Saka pauri kunoita bhizimusi rako paipaya, woona bhizinesi harichafambi zvakanaka, pamwe wakubirwa, zvinhu zvakungoenda neparutivi, wakushamiswa kuti chii chiri kuitika. Imhepo yechikwambo inenge yakaisa kunzi unofanira kurarama upenyu hwekunoshandira vamwe vanhu. Vamwe vanhu vanogona kutoita kuenda kunotsvaga matenders chaiwo, but zvigotadza kubudirira, but not kuti business proposal yake yange isingakodzere kuti aone tenda iyoyo. But pane mhepo yechikwambo, chakaipira mhepo yechikwambo imhepo yayo inowanzoronda zvakanyanyisa. Unosara woronga zvinhu zvako asi inenge ichitaura kuti tamba hako chidembo musi kwendakabata. Saka urikuzosara woendesa business tender yako kuti inosvika kwairi kuendako, asi mhepo yechikwambo yakatogarira kumberi kudhara. Saka pari kunosvika tender yako munhu anongonzwa kuridza tsamwa, akutotora business proposal yako akutoigadzika kusaidi uko, mumwe munhu atouya kana kupa vamwe ari kupiwa uya hauzive kuti apfura nekupi, hauzive kuti ageza nekupi, nekuti nyika yatinorarama yakawandira pamweya kudarika panyama. Chese chatinonga chichiitika panyama zvinenge zvakutangira mukati menyika yemweya, ndo munogadzirwa zvinhu zvese imomo. Saka ukasagadzirisa zvinhu panyama, ukasagadzirisa zvinhu pamweya, automatically in the physical realm zvinhu zvako hazvifambi zvakanaka. Pane pamabata nyaya yekuti kugadzira pamweya, toda kunzwisisa kuti mweya wamuri kutaura uyu ndoupo wacho, nekuti iye zvinezvi tine vanhu vari mumachechi vari kusida vachinzi zvinhu zvako zvichaita gore richitanga kudai, gore zvinhu zvako zvichaita, sida mari yako, wobva vaita. Asi ukapinda muchechi mo uchaona kuti pane munhu ari kutenderera zvinhu zvake hazvizi kufamba, asi arimo muchechi imomo. Wobva wazoenda zvekare futi kana kuti kune vanhu munhu asina kuchechi kwaari kuendawo, unogona kuwana achingotenderera. Mweya wamuri kutaura uyu, ndeupi mweya wacho wamuri kutaura nezvawo pajekese ipapo? Zvikuru sei takanangana kuti kune vamwe vanonamata nevamwe vasinganamati. Zvinobatanidza vanhu vese here, kana kuti zviri kumweya yevanhu vanoenda kuchechi chete, kana kuti vatoti vari munyika vanonzi ava havaende kuchechi? Matambudziko anobata munhu wese, whether ari kuenda kuchechi kana hasi kuenda kuchechi. Inini chandakadzidza ndofunga ndakatembenge ndiri mufundisi
pandiri panapa ndine zvinhu zvakawanda zvandakadzidziswa nekunoziva. Dambudziko raitika pamakristu mazhinji inhau yekuti vanobhesa zvinhu zvese paprayer. It's not every spanner that unlocks every nut. Apazi pose panodikanwa prayer. Ndosaka waiona even ukaenda mukati mebhaibheri mumagwaro acho anditika Namani arwara nemaperembudzi anoenda kuna prophet Elisha anditika asakisvika kune muprofita waMwari anotarisira kuti dai vabuda vanditurika ruoko, asi muprofita haasi kubuda mukati mehofisi yake yaari kutotuma muranda wake kuti endei munoudza Namani kuti maperembudzi ari paari aya ngaaende anoshamba mukati merwizi 7 times anditika nekuti chakanga chaonekwa nemuprofita changa chiri pana Namani changa chisingade kuti aturike ruoko. Saka vanhu pane dzimwe nhau dzatiri kuturikirwa maruoko dzasingafani kuturikirwa maruoko. Pane dzimwe nhau dzatiri kubhesa pamunamato kana kuti paprayer dzatisiri kubhesa paprayer anditika Namani hanzi anotogumbuka ototsamwa kuti muprofita waMwari anogondiudza kuti ndinoshamba mukati memvura sei anditika vechimanje manje vanobva vati ko imimi maakunditaura kuti ndiende kumvura padambudziko randinaro saka zvatozvemanjuzuka zvamakunditisa kana mwani waku ngezvesatanism zvamakunditisa. Asi tikanodzokera zvakare mukati mebhaibheri racho iroro rinenge chara kuti Namani akatonzi maperembudzi ari pauri yayo enda unoshamba kupi mukati merwizi kuti maperembudzi ari pauri nekuti chakanga chaonekwa paari inhawe kuti maperembudzi anga ataka 7 generations. Saka ndosaka makaona kuti paakanoshambira pekutanga aishambira generation yekutanga maperembudzi haana kupera, paakashamba kusvika pa the 4th deep maperembudzi haana kupera, 5th deep haana kupera, 6th deep haana kupera, maperembudzi akazopera on the 7th deep because he was of the 7th generation anditi muri kuona manje. Saka kune mamwe matambudziko ari kunonetsa mukati memadzinza ekuti anenge agara kubva kune dzisekuru nedzisekuru. Ndosaka mushonga munhu achinzi akauraya munhu nhasi imimi anditi kandi nemwe nyaya ndaiona yaibuda pazvivhitivhiti yemunhu anga aponda munhu, asi pakazonobuda history yakanga yakutaura kuti kubva kuna sekuru vake vechi5 vakaponda munhu, vechi4 vakaponda munhu, vechi3 vakaponda munhu, vechi4 iye anga wechi5 pageneration yababa vake akatoponda munhu akapinda mujeri nekuda kwemedha. Saka pane nhau dzekuti dzinenge dzakabatwa mukati memadzinza asi nhau idzodzo dzinenge dzisina kunogadziriswa. Saka hadzinei nekuti wakuenda kunonamata anditika ndonzo wangu tanzi kana wakunamata hakuna zvese izvozvo, hakuna demoni. Imimi munoenda kuchechi vanhu vanoramba vachingodonga nemademoni 1 asi vachienda kuchechi ikoko asi achingotaura in the mighty name of Jesus akienda kuchechi ikoko asi demoni rinenge richingoita sei, demoni rinenge richingobuda richimanifesta pese paenda kuchechi ikoko. Saka ndinogara nchiudza vanhu kana ukiti wewe ndakunamata handichabatwe nemweya yetsvina. Why is it zvakanzi Jesu akafa pamuchinjikwa akapedza zvirwere zvese? Why tichiri kuona vanhu vane HIV? Why tichiri kuona maBP? Why tichiri kuona makensa? Zvakadii kubva zvapera zvese pamuchinjiko? Nekuti munenge muchitaura kuti zvakaita sei pairohwa Jesu kumusana paye each stripe yaimirira every disease. But nanhasi vanhu vari kufa nekensa, nanhasi vanhu vari kufa neHIV, nanhasi vanhu vari kufa nemaBP. Ende maBP ndo atowanda kaHIV yatonani nekuti kwane mapiritsi, but maBP ari kuuraya kuti munhu BP yangoshuta kana kuti shuga yangoshuta kuti yadzokera padiki tsinga yemusoro ikabva yatoputika anditika. Saka nhau dzematambudziko adzingobate vanhu vari kuchivanhu, adzingobate vanhu vari mukati mekereke, adzingobati kuti munhu haana mati, dzinongobata munhu wese sedunga munhu nekuti uri munhu. Apa tikutogadzirisawo pfungwa dzedu isusu vateereri kana kuti vatariri vepaSly Media TV nekuti tine kana tiri kuchechi tinenge tichiti isusu nguva yangu yekuti ndiwane basa ndakafunda Mwari haasati atendera kuti ndifunge kuti pane mweya yemadzinza iri kunditeera kana kuti miteyo yakaiswa muupenyu hwangu, izvozvo zvinogona kuramba nekuti tiri kutaura kudaro kuti munhu wese abatwe panyaya iyi, munhu afananidzire mamiriro akaita situation yeupenyu hwake panomira sei ipapo? Mukatarisa mubhaibheri pane pool yaiya anditika yainzi yaendeswa vanhu vanenge vachirwara anditika pool of Bethsaida paiendeswa vanhu vanenge vachirwara. Vanhu vese vairwara vaisaenda vachinodongedzwa mumvura. Munhu wese airwara waibviswa kumba, whether uri chirema, whether uri bofu, whether une gumbo rimwe chete, whether wakatyoka mutezo, whether une dambudziko rakaita sei, maingonogadzikwa pa pool of Bethsaida motosiiwa ipapo. Masiwa ipapo zvainzi ngirozi yaiuya yobvongodza mvura. Kana mvura ichinge yabvongodzwa zvairequire action yako zvekuti iwewe uri pa wheelchair
hakuna munhu aizotora munhu ari pawheelchair kunomudongedzera mvura. Zvekuti wo uri bofu auone, hakuna munhu aiuya achikutora chinokudongedzera mupi mukati memvura. Saka paito require action yako iwewe, action yako yekutofunga kuti ndiri mudambudziko, handitika rega nditotsvaga zano, chirema chine mazano, rega nditotsvaga zano rekuti hongu handisi kukwanisa kufamba, asi rega ndichoita kuti utokambaira kuti ndinosvika ndipinde mukati medziva. Hongu ndiri bofu asi ndichabata pasi ndikitsvanzva nzira kusvika ndanosvika mukati medziva. Saka ungadzidze ungaite sei ende ugoti pamwe ndinomirira nguva yaMwari, asi nguva yaMwari akatotsanangura. Ndandifunga ndapa mufananidzo wekuti pakaiswa pool of Bethsaida, hakuna inosaidzira munhu ikoko. Saka sometimes it requires your action iwewe ndiye unoziva kushuka. Ndopatodzokera pauti action inenge ichinzi action iprayer. Anenge ati ndikuenda kuprayer, ndaenda ku night vigil, ndaenda ndadide, asi matambudziko iwayo kusawana basa pamwe haazi kuchinja. Asi munhu ari kungotiwo nguva yaMwari haisati yakwana. Isusu tinoita kufunga kuti pamwe mashoko enyaradzo hamene chiri chichokwadi here, uye pamene chipindura mvunzewo chiKristu nechivanhu zvingafambidzana here? Zvinofambidzana zvakanyanyisa. Hakuna munhu anoita basa rekuprofita nyangwe dai akanzi ndipastor asina chivanhu chemumusha make. Hakuna zvinhu zvakadaro. Nema hakuna zvinhu zvakadaro. Ngatauro kuti ndanga nditori prophetess, ndosaka maona ndakanga ndakati betonge ndakanyarara mazuva apfurai nekuti zvinhu zvandairamba kugamuchira, kana zvinhu zvandairamba kuti ndinozvigamuchira kuti zvinoitika, nokuti ndiri munhu wekuti ndaitoataka midzimu chaiyo tichitonamatawo kuti in the mighty name of Jesus come out, tichitoataka, but ndine zvinhu kana zvinhu zvatakazofambiswa nazvo mukati medzinza, zvinhu zvakaitika mukati memusha. Ndofunga ndakasvika pakuomerwa nechiraramo, ndaomerwa nechiraramo. Hanzvadzi yangu pane munhu wakapa lift, apa munhu lift iyeye akabva akanzi ndikona, akanzi hanzi akatondibvunza munonditenderawo here kuti nditaure nemi since mangondipawo lift, kanzi taurai zvenyu, kanzi ndikona paine sister yenyu asi anoita zveupasta, anotenda muzvipasta, but musister yenyu zvinhu zviri kumuomera ngenhau yekuti ari kuramba kutambira chivanhu chiri paari. Chiri kumboita kuti ashumure ari pasta enhau yekuti ane chivanhu chiri papi, chiri paari. Saka ngaagadzirise nhau dzechivanhu dziri paari. Ndofunga hanzvadzi yangu akaita mwedzi achindinyengera ndichiramba ndikiti inini hanzvadzi ka izvi zvainyi handizvinzwisise zvinenge zvine satanism, kanzi aiwa chimboedza hanzvadzi, ko uri kuuraya munhu here? Chivanhu hakusi kuuraya munhu, chivanhu hakusi kudeura ropa, chivanhu zvakangonamata ndokuteura kwaingoitwa nemadzitateguru edu kusati kwatombointroducwa bhaibheri, nekuti bhaibheri rakatozointroducwa 1850 handitika rakatozouya tikazoziviswa. Saka uri kutaura here kuti ana mbuya vedu ana sekuru vedu vakafa bhaibheri risati raintroducwa, vanhu vava vapinde denga nekuti bhaibheri ranga risiko, vaingoteura wani vachinokumbirira mukati memasango vachingotaura kuti sekere kuna musikavanhu. Ko musikavanhu ndiani? Ndiye the creator one, ndiye akatisika. Handiti akamboita mwedzi achindinyengera kusvika ndazobvuma vandati rega ndimbika sei, rega ndimboedza. Ndopakauya munhu iyeya vatondigarisa pajira rewaiti abva ataura vangatosvikirwa nguva iyoyo kutosvikirwa paye ngatozodzwa kunzi madai zvakutondinetsawo paipaya kuti chii, vakatotora nemavidhio kuti vanyatsondipruvha paye, zvikanzi makufanira kudai mutsvage bonde. Ndifunga muri kuona pane bonde apa, makufanira kuti mutsvage takabata tsvimbo mucharota, pamucharota ndokuti ndakanzi ndina sekuru nemuchemberi, saka pamucharota vachauya vachikudze zvavangaita sei zvavanoda. Ndatorokeswa tsvimbo bonde paye, ndatoenda paye, chivanhu chatogamuchirwa, ndikati zvandingaite ndega ndizvizive, rega ingededzere kwangu, vangadedzewo vanengena vangu, hanzvadzi yangu yacho iyoyo, ana mai vangu vanga vatoripo, tatoenda. Mudzimu waita sei, watambirwa. Tatigarei makatanga kuita maaccident, vanhu vakafa vazhinji kumusha kwedu vaifa nemaaccident, tsaona dzemota dziya. Handiti incident yakazoitika hanzvadzi yangu manje nini, nekuti ndine muningi akatofa neaccident, atowana president of scholarship yekuenda kunze kwenyika iyayi, akaita accident achipinda New Life Ministries, achibva kuchurch abva afira on the spot. Handiti afira on the spot, mumwe muningi wangu futi atori nemakira inarapa reaccident. Saka hanzvadzi yangu yakabva azoita accident, mota iyoyo beyond repair. Saka mota yaita accident, vanhu vavazofamba kwavakafamba, vachifamba kwavari kufamba kuya vabva vaudzwa zvikanzi munofanira kuti mutambire mudzimu wemumusha uri pane mwanya musikana wenyu dangwe. Kana muchinge matambira mudzimu iwoyo mumusha, zvese zvokufiwa zviri kuitwa izvi zvichabva zvapera, nekuti zisekuru renyu ranga riri zisekuru renyu imimi raita zvekurapa, ende vakanga vatori mambo. Vakanga vatori mambo, ndo vaiti kana paitwa hondo vaitodedzwa nguva yehondo, votoinotungamirira vokonotungamirira hondo.
anditi saka vanofanirwa kuti vazamuzadzikise izvozvo ende doro ira ribikirwe kumwe kunyu richabikirwa mumusha menyu. Ana mai vangu vakati tinoenda kuchechi saka tinozvifambisa sei zvikanzi kana kuti vanhu vasarambe vachiti vachikudubuka nemota mochotambira mudzimu mumusha zveshuwa doro rakabikwa panotona apa mbira dzikarira ngoma dzikaridzwa mudzimu ukabuda ukataura zvaunoda anditi saka ndikaona kuti wakabvumawo here mudzimu iwoyo tiri kudzidza wakabvumawo here kuti zvanga zvichiitika matambudziko angasangana nemhuri kumashure kwesoko emaaccidents ivo ndo vanga vachida kutsvaga kuti tsvagai kuti chiri kuitisa izvozvo zvichii kwete chinoitika pamudzimu manje hausiriwo nongo chikonzeresa maaccidents asi mumamusha matinobuda umu kana mudzimu uchingokafuratira usina kugamuchirwa mukati memusha nekuti mudzimu uripo pakunokudzivirirai nekunokurwirai. Saka mudzimu kana usina unogamuchirwa mukati memusha musha unenge wakashama nekuti ukavaka musha wako ukasawisa ruzhowa ukawisa fensi yekuti uvhare mbavha dzinongouya dzichipinda. Saka mumusha munenge muine vanhu vanenge vakanoshereketa vaine kubata kwavanenge vakaita. Saka maaccident aya vanhu vaivaya kunoromba nekushereketa kwavakaita vanenge vachida ropa. Saka mudzimu neuchinditambirai mukati memusha munditendere kuti ngichikurwirai pane nhau dzese dziri kuita sei dziri kuitika idzi. Kana paine vasiri kuroorwa mukati memusha mudzimu uripo pakunomirira nekunogadzisa matambudziko yayo. Kana kuri kufiwa kuri kuitwa mumusha uripo magamuchira mudzimu mukati memusha kuti aiwa takugamuchirai zvenyu batai basa renyu handitika wachipa pakunorwisana neavo vane ushereketwa kuti urombwa wavanenge vakabata. Saka zvoti iye zvinezvi tadzoka pamuri iye zvinezvi maakutaura kuti pane mudzimu wakusvika pamuri maakuita zvematare wongo. Saka izvi zvekuti manga muri prophetess zvapapi manje zvakusangana here muri kuzvitapajekesei ipapo? Handingati zvinopera asi pari zvino matare andiri kunyanya kufamba nawo ndeechivanhu zvakafanana kuti munhu anogona kuita chivanhu chiri paari asi iye otaura kuti ingi ndine chivanhu chiri pandiri asi ndoda kuti ndikumbirirwe ndiri kurutivi rwechechi. Ndosaka ndizvona mapasta mazhinji vanenge vatori nechivanhu chavangotoita behind vakanyarara vonokumbirirwa kumamisha kwavo vachibika doro vachiita sei asi oti ndoda kumira hangu ndiri kurutivi rwekereke mukatondipa maiki papana panotadza kuparidza ndinotoparidza nekuti chipo chitori pandiri hachina kubva chipo chakatoudzwa nevo vagere pandiri chipo chakatoudzwa nevekudzinza rekwangu anasimango ndo vakatounza chipo ichocho. Saka kutomira kwandaita kwandakatobata maiki ndichiparidza anditika kuina kuti ndanga ndisingazive asi chivanhu changa chitori pandiri ichocho asi chinosvika panguva yekuti hachade kuvigwa chakuda kuzikanwa kunyika kuti chizive kuti aiwa tisu tiripo katiri kufamba nemwana uyu hachidi kuita sei achade kuvanzwa. Saka unombotedzera asi nyange mukatondinvhaita kuchechi kwenyu mukatondipa maiki izvezvi ndinotorova shoko ndotoparidza nditori nedegree pana paretheology ipo pandiri ipo pano taingoti prophetess kana prophetess by calling nekuti ndiri munhu kuti ndakakura ndichirota hope ndairota zvese zvinoitika ndisingazivi kuti pane zviri pandiri. Saka sekungokura chinenge changokuriro machechi ndaingofunga kuti zvandiri kurota hope dzinoitika ndichiurakidzwa zvinhu ndichiita sei saka chipo ndinamatirano vachipora saka ndofanira kungonanga kuchechi asi chandasina kuziva chekuti ndaifanira kutanga ndandogadzirwa chivanhu chiri pandiri kuti ndizokwanisa kumira. Saka iye zvinezvi vanhu ngavachiziva kuti iye zvinezvi muri kufamba nematare saka vanhu varida kubatsirwa kuuya kwamuri vanogona kuuya vachibatsirwa kumatare. Takanangana nenyaya yematare mamuchitaura nyaya dzekuti vanhu vari kunetswa pamwe nezvikwambo nevaroyi mumusha kutsingwa nekuita sei. Saka mumatare menyu makurukura zvakanyanya zvakawanda nekuda kwokuti wholesomely zvinhu zviri kutinetsa zvizhinji mukati medzimba zvikwambo. Saka mudare renyu zvikwambo izvi anenge ane zviri kumutera zviri kumunetsa zviri kuvapedza zvinofambiswa sei? Ndinobatsira chekutanga munhu anotanga uya mudare handitika kana munhu angouya otongotaura nyaya dzake chakati aiwa tinotanga tanzvero pamweya handitika munhu anouya mukati medare ouya ogara pasi apa muchembere okurukura otanga aona dare otanga anopinda mumusha ivo ndo vanotokuudzai kuti ndarakidzwa zvakati nezvakati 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 imi mobvuma kana kwete kana zvisiri izvo hatizvizive kana zvisati zvaitika motaura kasati zvaita sei zvaitika handitika tapedza kuchiita dare patinoita dare ipapo ndo patichazoziva nekuti makesi anosiyana
matambudziko anosiyana. Saka pachichaita dare ndo pachichazoziviswa kuti dare reava iri rinofanira kunzi rishandwe rakadai, then tochishanda nenzira yayo. Kana panzi dare rake uyu rinofanira kunzi ndoinga naye mukati memasango, takutotora kachiguruguru changu takutopinda takutoenda kupi kumasango nezvinenge zvichidiwa toinga kuita zvatiri kuita ikoko. Kana hanzi sango dare remunhu uyu anofanira kunzi apinde mukati mebikiro, panotoiswa moto munhu opinzwa mukati mebikiro. Saka dambudziko rino pakanzi dare ndere kumvura, mungandofanira kutoenda kupi? Anofanira kuenda kumvura. Havazi vose vanonzi vaende kumvura. Fanike zvakuitwa mazuva ano ekuti ukangoonekwa wakatsvuka kana ukangoonekwa wakwanzai wakunzi une manjuzu ari pauri. Njuzu chaidzo hadzingogari pese pese. Ende njuzu dzinotosema tsvina. Hakuna munhu anoita dare renjuzu pasina mudzimu unenge uri paari. Asi zvakungoitika mazuva ano makungoitwa ngati kudiki manjuzu angu anondishavira varume. Hakuna shavi renjuzu ringonoshavira munhu varume kuti aite zvechipfambi. Nekuti madzisahwira vanenge vakaunzwa nemudzimu unenge uri pauri kuti vagone kukushavira kuti ukwanise kuwana chiraramo kupfurikidza neushavi ihwohwo. Saka munhu ane mudzimu ndiye anonokokerwa madzisahwira iwe vekumvura, chembere neharahwa dzekumvura, handitika venhopava ndo vangonodedzwa nemudzimu unenge wakagara pauri. Saka dzedzea injuzu mupeperanwa mbereka dzinenge dzichigara pavana vekuti munhu ari kuti ndine manjuzu asi ari kunogadzirwa da kushava negotsi. Mashavi ekushava negotsi asi mashavi enjuzu. Vanhu chaakunotukisa chokwadi saka mashavi iyayo munoona makarekare kune vanhu vainzi vane shavi rekushava negotsi. Zitetere mumushwa raitozikanwa kuti vanoshava negotsi ndo chipfambi. Vekunzi vainzi vakanobuda kunyika chipfambi vaito vakadzimba nekushava negotsi nekuti rakanga ritori shavi raitobikirwa doro mukati memusha asi harisi shavi rakanaka, ishavi rakatoipa. Koita vainzi atori neshavi rekuba rekuti nyange dai akanoba mari yakawanda sei haabatwi, aitobikirwa doro pagore rega rega richipembedzwa shavi iroro. Saka mashavi iyayo ukaenda pane munhu anenge achingotsvaga mari asingazive kubatsirwa ndo pamunoona mukapinda mukati medzimba dzese vanhu vakungozara nemachira, munhu wese akungozara nemachira. Kana vanhu vari 5 vese mufemiri vane machira netwanya tudiki tukungotengeswa machira. Ko mudzimu wacho mudzimu rudzii? Ko wakambobudawo here mudzimu wacho ukataura? Wakambokumbirirwawo here kuti ubude utaure ndini sekuru ningi kana kuti ndini muchembere ningi ndinobata matara akadai. Saka ndo pari kunokanganisa vanhu ipapo nekuti vakunopembedza mashavi ekushava negotsi, vakunopembedza mashavi eumbavha, vakunopembedza mashavi euroyi nenhau yekuti kumatare kuri kunobatsirwa vanhu vamwe vakungoita zvekungotsvaga mari. Havachaudze munhu kuti iwewe une mudzimu panofanira paita pakadai. Kana nenda kubatsira kuti une chivangu chiri pauri, tine zvatinoika tovhura makopi ako, hope dzovhurwa. Kana hope dzako dzichinge dzavhurwa, kana une chivangu chiri pauri, vanofanira kuuya mukati mehope dzako ndisati ndatekaidza dare rako. Vanofanira kuuya vokushanyira mukati mehope, votaura neve vokuzivisa kuti ndini sekuru ningi ndaibata ndakadai. Kana vaine machira ina handitengese sahwira machira. Munhu auya kuzobatsirwa muzukuru auya kuzobatsirwa mudare rangu handitengese munhu machira. Vari pauri kana vaine machira vari kuda ndo vachakurotesa machira vanoda. Nemwaka yavari kuda kuti vazoshongedzwa ndo vanotokuroteswa. Kana paine mutambo unenge uchifanira kuitwa pabikwe doro semukuru vagamuchirwe vachakuroteswa mutambo wavo nemaitirwe aunofanira kunge uchiitwa. Ndo chivangu chandinoziva nekuti ndo chivangu chandakafamba machiri. Tabata zvakawanda rega tidzoke kunyaya yedare yamazotanga iyi. Nevanhu mamuchitaura zvokuti kuna vanhu vanopembedzwa kana kuti zvokuti mbavha kune vanhu vari kubira vanhu. Vanhu vanenge vabirwa ivavavo vanogona kubatsirwa here mumatare menyime? Hongu inini vanhu vandinobatsira vanenge vabirwa vanhu vekuti wabirwa pamwe wavharwa uchipa munhu mari uine zita remunhu. Handibatsiri munhu wekuti wabirwa mukati memba ikoko ndinotaura kwandinokwanisa, kwandisingakwanisa handite sei zvangu handitauri. Asi munhu wekuti wavharwa nemunhu ende utori nezita remunhu iyoyo kuzoti mari yangu yavharwa naningi kana ndakamukorekesa mari yangu haisi kudzoka, ivavo ndinobatsira zvakanyanyisa. Ndine mushonga wandinotokupa waunotoenda kunopfungaidza uchipwititidza uchitaura zvauri kuda pazita remunhu iyeye kuti adzose mari yako. Saka zvikuru sei vanhu makatumira mari achida kutengerwa imba ndobva avharwa, vamwe vaitamba
kufamba society kana kuti round akazovharwa vana vanhu vakadaro ivavo munobatsira ivavo ndinobatsira munyaya dzedzimba dziri kuparara nekuda kwemweya yakasiyana siyana mabhenge muchitaura iyo vanhu ivavo vari kuti murume ari kusiya vana mukati memba achienda kunogarana namarwei kana kuti mukadzi asiyawo futi murume achienda kune imwe hamenombinga ikoko vanhu vakadaro vane vachiti ndiri kuda kuti mudikani wangu adzoke tinobatsira ende chandakaona mazuva ano havasisiri vega vakadzi vari kufambira dzimba kunyange varume vari kutozara vachibatsirwa vachitaura kuti kuti mudzimai wangu hongu takanetsana takakanganisa kuti mudzimai wangu adzoke ndikutobatsira nevarume varoda kudzorerwa vadzimai vavo saka matambudziko akadai kana uchinge uine mudiwa wako hongu akaroorana naye asi uri kuti inini mukadzi wangu ndichiri kumuda kana kuti murume wangu ndichiri muda kuti adzoke tinobatsira zvakare kuti vadzoke chandinenge ndichingodai picture rake raunouya naro nezita rake nesenemu nemutupo tobatsirana ko uyo anzwa shoko ramataura nhasi uno ramaparidza tomboti maparidza arinzwa asi anoenda kuchechi asi ari kunyara kuti auye nekuti anozoti vamwe vanozoziva kuti ndakaenda kunobatsirwa kune munhu asiri wekuchechi asi anoita zvematare ari broadcast munovaita sei vanhu vakadaro tinotobatsira vekumachechi kunyange vekumakuru vacho vekumachechi tinotobatsira asi inini mabatsira ndobatsira zviri private sekutaura kwandaita saka munhu akangosununguka kutaura oisa appointment yake ndoda kuya kuzobatsirwa kana kuti nyinyi zita rangu rinozikanwa asi handidi kuonekwa ndoda kubatsirwa zviri private tinotobatsira kana vanotoda mahouse call kuti inini ndoda kubatsirwa hangu house call mota ndinadzo tinotodriver totoenda kunoitira dare ikoko totakura zvinhu zvedu tomitira dare tomubatsirira ikoko vanoda kuya kudare anotongoisa appointment yake ouya ndomubatsira zviri private zvatabatsirana pakati pedu tiri 2 azvibude kunze ini handibatsiri matare ekuti mwakapfugama apa kana kuti muri 20 mudare kana kuti muri 30 mudare bodo ndinobatsira munhu nemunhu akazvimirira ega munhu anotouya opinda mukati medare rangu tovhara door tobatsirana tiri imomo zvoperera imomo odzokera zvake kukereke kwake onozvinamatira ariko apa mataura zvevanouya kudare iye zvinhu vanhu vemuzimbabwe vatekeshera pasi rose vaakune dzimwe nyika vanenge vasingakwanisi kuti vauye mudare vakadaro munovaita sei vari kunze kwenyika ndinotobatsira ndagara ndotobatsira vanhu vari kuna naUK vari kuna naAmerica Canada Germany kwese ndinotobatsira online munhu akangonditanga pafoni pangu ndinotobatsira kana anotoda kutonditora kuti ndiuye kunyika kwake ndakatosununguka anototaura kuda kugadzira mapapers muuye kuno kunyanya zinobatsirwa pafoni asi am willing ndinokugadzira mapapers muuye kuno kumuzondibatsira ndinokwanisa kuenda asi vasingakwanise kuuya kana kundidana kwavanenge vari ndinovabatsira online ndine courier ndinoshandisa nayo yekuti ndichinge ndakubatsira zvinhu zvako zvekushandisa maherbs ako and everything tinotoisa pacourier ndinoshandisa zvotouya ikoko zvinhu zvako zvichizvigamuchira ndotokuudza kuti zvinhu zvako zvawatambira izvi chidai kunyanya zvemudzimba izvi tinoisa pamacourier zvasvika totokuudza mashandisiro azvinoita kana zviri zvemabasa uri kwauri koko kana kuti une business rako asi umhiri yemakungwa toisa zvinhu pacourier tokuudza kuti woita sei uri koko kana zvekuzvichenura kana kuzvishamba iwewe zvekuti pane vamwe vanouya kuzopinda mubikiro vari kunoku vamwe havakwanise kuya kuzopinda mukati mebikiro rangu asi vanenge vari kunze kwenyika chandinoita kungokuisira zvinhu zvako zvebikiro uri kwauri koko ndongokupa mainstructions kuti ita so kune kumwe kutaura inishoti munoita mavideo call moita dare chokwadi mataura zvekare kuti kwane famasi yemishonga handiti apa mahambenge muri prophetess saka mishonga iyi maakuiziva sei kuti uyu ndewe zvakati uyu ndewe zvakati pajekese pakuti kuti vateereri nevatariri vedu vazive kuti stage yamafamba ndeipi zvakanakira chandinotenda sekuru vari pandiri nemuchemberi vari pandiri inenge ndinorota zvakanyanyisa saka ndizotanga kushanda muchivangu ndataura kuti ndakambenge ndatinyararei ndine zvandaidzidziswa nekuziviswa kana matare andinobata ndinenge ndato iro bikiro iro ndakatorudzwa ngo ntsvaga chakati woitira munhu bikiro kumasango ko ndakatoudzwa ndane munhu kusango unenga nechakati unodai ndinotoiratidzwa dare kuhoperese ndigotoriitiswa nge ndine munhu ari kubatsirwa kuhope koko ndigoitiswa zvese ndigotopedza ndotoudzwa zvese nemishonga yacho yekutoshandisa saka handisi munhu wekuti ndakanoita matare kunofambira kune vamwe vanhu kana ndakanoita matare chivanhu chekuenda kunotsvaga kune vamwe vanhu bodo asi ndakanoita chivanhu chekuti zvinhu
zvinhu zvakauya zvega pandiri zvatanga kufamba nyenye zvichindizivisa ndikatoroteswa masekuru angu ese ari 5 ngichivaudza kuti anonzi nyinga kusvika pane wechi 5 saka zvese mishonga ikandinotoshandisa kana pange dambudziko rakati ndotoudzwa kuti season yatiri nei kuchauya vanhu vane matambudziko ekubirwa zvakanyanyisa tsvaga mishonga yakati kuitira kuti vanhu ive vakauya mishonga yave nenge iripo ndotoudzwa kuti kana season nei kuchauya vanhu vari kuneseka nedzimba zvakanyanyisa tsvaga mishonga yakati kuchauya vanhu vada kudzorerwa varume vavo tsvaga mishonga yakati kuti vazopfungaidza vakidana varume vavo kuti vaite sei vadzoke saka zvinhu zvakinotoroteswa mumakopi. Pane imwe nyaya yandinogara ndichinzwa matare mandinopinda nyaya ye-go back to send mune ibatawo sei? Go back to send ndinotoita zvakanyanyisa ende haina chakaipa chero tikatoenda kusaidhi rekukerekeracho mubhaibheri munonzi achera gomba ngawire mukati megomba raita sei raachera saka go back to sender inenge ndinotoita zvakanyanyisa ngechoshandisa bakatwa nejira reredzi zvimwe andizotsanangure zvangu pazvivhitivhiti asi ndine mashandira tinotoita nemunhu iyeye nekuti saka taita go back to sender munhu iyeye tofanira kuendawo kumasango totanga tanomudzivirira tanomugadzirawo nekuti patiri kunosimudza hondo kuhondo zvinhu zviri kunodzokera kuhondo yazvo saka zvikakudzokera iwewe usina kugadzirwa usina kusimba zvinogona kusvika zvichikudonedza pasi saka kureva kuti tinototanga tanogadzira iwewe wacho togadzira zvatinoita bakatwa iroro pane muti waunozonoribayirira wenyosiya wakaita sei wakaribayirira ipapo tasimudza hondo kuhondo dzaakunodzokera kune vanhu vakaita sei vakabata hondo dzavo kana vachistroka kana vachida kuti vazoreurire vataure kusitanga takadai munhu anosvika pastage yekurwara otaura zvaanenge akaita ndindangu vandakabatsira recently vakatondifonera vachitaura ndakavaitira gopi vakatoya vari semhuri ndikavabatsira semhuri vanhu ivavo ndikatovapinza mubikiro ndikavaitira zvese handiti kabva ndavaitira go back to sender ndikavati bakatwa rangwiri chendai munoribayirira pamuti wakati munoenda nekwenyu munodai vabva vaita izvozvo vakandifonera vachitaura kuti mbuya vanga vachikonzeresa zvinhu hanzi vakaputika maziso kuputika maziso chaivo hanzi achatione maziso hanzi vanenge vachingotaura izvezvi vakungotsvanzva nzvira vachaone vakungototaura vachitotaura kuti inga ndakabvisawo mari 1 inga ndanga ndakabvisa mari hanzi vakungorotomoka kureva kuti pari kuenda pachinoitwa mhiko munhu ari kuenda kunobvisa mari kuti zvinhu zviwane simba handiti muri kuona mange saka hanzi vari kungotaura inga ndanga ndakabvisa mari 1 inga ndanga ndakabvisa mari 1 saka go back to sender tinoita zvakanyanyisa munoita zvakanyanyisa chitaurai zviri pamwoyo penyu maringe nedare renyu zvamunoziva kuti zviri kusangana nevanhu vakawanda tichipedzisa hurukuro yedu ino zvamunobatsira mudare renyu yezvinezvi handizoti tinoriti dare rani tinongopfuurira mberi nekuti broadcaster kana kwane machembere nasekuru richinji ndinongopfuurira mberi ndiri boat cutter the lioness asi vanhu vachiuya kudare vanongonditi muchembere vamwe vanongonditi anti zvinongosangana nekutoda kundidedza sei zvese handina hangu zvinoyera chitaura ishungu dzenyu dziri pamatambudziko ari kusangana nevanhu muchidimbu tiri kuziva kuti vachingopedza kunzwa mashoko enyu vakutokutsvagai panhamba yatiri kuisa pascreen. Ini ndoda kungokurukura nevanhu vakanditeerera mukati mezuva ranhasi ndinoziva kuti upenyu hwatinorarama hwakawandira pamweya kudarika panyama ende upenyu inhava yebenzi hunotakura zvakawanda ende pane imwe saying inowanzonditira kuti the greatest are also human. Hazvirevi kuti kana uchinge uine mari uchigara muborodha una matambudziko unogona kutogara mukati meborodha asi pane chimwe chinhu chiri kukushayisa hope pamwe itori mbereko iri kukushayisa hope asi mari unayo pamwe uri kutoshayiswa hope nemurume asi uri kugara muborodha uri kugara kuemerald hill uri kugara muzimba rinotyisa. The greatest are also human. Matambudziko haangoende pane vanhu vepasi chete matambudziko anoenda kune vanhu vakasiyana siyana hazvinei level of education. Saka kune vanhu vari kushungurudzwa nevarume kune vanhu vari kutsvaga mabasa vakadzidza vari kuashaya kune vanhu vari kutambudzika nembereko kune vanhu vakavharwa mari kune vanhu vari kushungurudzwa nemhepo dzekuti vanorota vachiita bonde mukati mehope dzavo kune vanhu vari kushungurudzwa vari kutadza kumisa chinonzi dzimba mukati mekurarama kwavo. Saka vanhu vese ivavo makasunungwa kuti muuye mukati medare ndigokubatsirai matambudziko iyayo zvandinenge ndisingakwanise ndinogara ngataura kuti iri dare nini rinondiremera handirikwanisi endai zvenyu kumwe asi matare andinenge ndichikwanisa ndofunga kana manga makateerera panhau dzatabata ndo pane nhau dzandinokwanisa kuti ndibatsire ipapo. Tinotenda vateri vangabva vada kuziva kuti phone number yenyu yacho inozoenda futi kushandisa pamavideo call ndeipi yachona mubva mava pachivhitivhiti yezvinezvi. Alright, ini ndinowanika mukati meguta reHarare Zimbabwe ndo mandinowanika ndine 2 manumbers andinoshandisa yekutanga yacho +263 771 921 976
+263 771 921 976 kana kuti +263 78 111 2286 +263 78 111 2286 ndo namba dzandinoshandisa idzodzo. Gore ra 2025 ngarirege kuve gore raunoramba uchifamba nema-resolutions asingazobudira. Unozoti ukasvika muna 24 ukasvika muna 23 ukasvika muna 22 tichidzokera kumashure kubva pawakaona digiri rako, kubva pawakazama kuita mabhizinesi ako, kubva muchingosangana nematambudziko mukati memhuri, asi zvinhu zvese izvi muchiita sei muchizviona. Prophetess vataura, Muchembere vataura, Bolt Carter vataura kwamuri imimi kuti muri yeZimbabwe uyai kuno 2025 tipedze matambudziko enyu, nekuti vari pavari vanoita matare vakauya kuzosunungura imi mese kuti muve neupenyu hwakanaka. Usangowe upenyu hwokuti dai ndanga ndakadai, dai ndakadai, rega kupotswa nemapromotion, regera kuramba wakagara uchishaya basa asi uchingoti nguva yaMwari haisati yakwana, mashoko enyaradzo pane zviripo. Rega kuramba uchingorara nevarume vausingazive kuti ndanani uchizoshaya hanya nemurume wako chaiye. Rega kuramba uchingorara nevarume vausingazive asi uchishaya anozokuroora uchishandiswa nevarume vezvikwambo. Rega kuramba uchirara nevakadzi vausingazive wozoshaya hanya nemukadzi wako awakabvisira pfuma. Rega kuramba uchishaya hanya nevakadzi usina kuroora mari unayo, zvinhu zvako zvese zvichinatsoita asi iwe uchiti nguva yekuti ndiroore mukadzi haisati yakwana, ari mashoko enyaradzo. Pane zviripo zvatadzidza kunzi kubva munyika yemweya naBolt Carter munoda kuti mugadziriswe vanhu vafone panhamba dzavanenge vafona idzodzidzi moya kuno kumoskobatirwa dare renyu mudare raMuchembere kana kuti raBolt Carter. Zita ndinozobvesa tofumanai Sly Media TV, ndo nhepfenyuro yenyu iri pamusoro pedzimwe nhepfenyuro. 330,000 subscribers. Tinokutendai nekuramba muchitenda nezvatinoita. Zvinoratidza kuti aiwa muri kugutsikana nemaprograms atinoita panapa. Rambai muchishaya maprograms akafanana naiwaya. Pane zvataurwa zvese kana pasina zvinoenderana newe asi unoziva shamwari yako, share program imutaura kuti imbonzwa zviri papapa, pamwe unogona kuyambuka. Mazvita.